kuti ndichikuti hey baba chibaba futi ndichora akafanira satira uya rakawanda chama Right, so it's happening. It's happening. We are here at the Warren News. Vanhu vafamba netsoka kubva kumbare. Vanhu vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana. We are here. It's broadcasting live. Even the even vana vatiki vari pano. So that's what's going down. So, Arba Cameron, this Kimbo.